am Inspector Shindanya, the officer in charge, Mt Chipinge. Following a spate of unlawful entry cases in my policing area, we had to gather intelligence as to who was committing those crimes, as most of them were undetected. We had to send the intelligence team to prison first to find out recently released prisoners who were specialized in unlawful entry cases with MOs, which were reported by the complainants. After finding their names, a follow-up was made with them, and information gathered was that some of them were residing in Mozambique and coming back to Zimbabwe to commit the offenses. A lot of follow-up was made, and 4 of them were arrested. They indicated that although we managed to recover some of the property, but they also indicated that some of the property was in Mozambique. So with the use of the intelligence, with the following what they were admitting, we managed to recover quite a number of property, including televisions, beds, refrigerators, and car batteries. They also indicated where they had stolen them. So they were sent to court where they were remanded in custody. Complainants were advised to come to the police station and identify their property. And most of the property was identified by the complainants. Right, zita ndinoitwa Forget Soyapi, ndinogara pazona primary. Takavhara zvikoro holiday yaDecember, tikasiya takavhara madhoo zvese nemawindo panga pakachengetedzwa zvakanaka. Then tikaenda kuholiday, pakudzoka takadzoka January zvikoro zvavhurwa. Patakadzoka takawana window rekuseri rakapwanywa nedhoo ranga rakapwanywa. Tikaona kuti mumba imomo makabiwa fridge dzamuri kuona idzi mbiri idzi, then nemubhedha, mapoto, mastovhu, mandiro, even chikafu nemwe kuchengetera chikafu chacho. After that takabva taenda paChako base tikaripota nyaya yedu. Taripota pakatora zvimazuva zvakati tikadzoka tikazofonerwazve kuti aiwa uyai kuChipinge police station, zvinhu zvenyu mbavha dziya dzawanikwa. Tauya kunoku kunhasi, then zvinhu izvi ndo zvabuda izvi nembavha dziya dzakabatwa idzi ndo zvawanikwa izvi, mibhedha iyi, mafiriji maviri ava nezvimweniwo, mapoto, makapu, mandiro nemekuchengetera chikafu. Izvo zvaonekwa zviripo. Ndinoitwa Florence Mwandifura, ndinogara muno muChipinge kusanga. Ndakange ndisipo pamba, ndakabuda ndikaenda kwandakaenda. Ndakadzoka pamba, mbavha dzapaza dhoo dzikapinda mumba, dzikaba monaki yanga yakazara nehembe, dzakaba zvinhu zvakawanda mumba imomo, mandiro, mapleti, hembe dzevana, bhutu dzevana. Ndikasvika pamba dhoo rakashama, ndikabatikana. Ndikaenda paChipinge police, ndikasvika ndikanomhangara nyaya yangu. Ndamhangara nyaya yangu papolisi, vatonditi pane mbavha dzabatwa. Vandifonera vakati pane mbavha dzabatwa, saka mangwanana 7 svika papolisi. Saka ndabva ndauya nhasi ndiri pano papolisi. Ndiri kunzwa mufaro kubudikidza nezvinhu zvangu zvandawana izvi zvandinazvo pano. Saka nokurudzirawo kune avo vachabirwa kuti farirai kunomhangara kupolisi kuita kuti mapurisa akubatsirei mugone kuona zvinhu zvenyu. Ndatenda. Ini ndinoitwa Mt Selinda, ndinogara kuMist View. Ndakabirwawo pamba pangu ndandisipo, munhu andakasiya wanga abvapo. Mbavha dzakasvika dzikapwanya dhoo dzikatora zvinhu zvinosanganisira mamonax, groceries, TV. Dzaenda ndikaripota kumapurisa. Mapurisa akaenda kotarisa kuona kuti chiini chabiwa, but vanonge vakaziya zvese because vanga vasinganyatsoziva kuti chii chadi chashota. Then ndakazofonerwa nemapurisa kuti tine zvinhu zvatasangana nazvo kuno kuti abata mbavha, iye mumbotarisa pachipa zvinhu kuti pamwe ungakwanisa kuona zvenyu. Ndakauya ndikatarisa pazvinhu zvandakabirwa, ndakaonawo mamonaki angu neTV nebhatiri. Ndinotenda kuti mapurisa akandibatsira kutarisa zvinhu zvangu. Kana wabirwa unokwanisa kuripota kumapurisa kuti ubatsirike nekukasira.
Ini ndinaitwa energy maraidza. Ndakabirwawo bike rangu. Ndinogara Mt Selinda kwa Chako. Mwana wakafonerwa nembavha kuti uya utitore. Paakasvika ikoko, wakasvika akanzisiya bike harisi rako. Mwana mbabva ikoko netsoka akadzoka pandiri akanditaurira kuti bike rabiwa. Ndakabva ndaenda paChako base kunoripota nyaya yangu. Ndaripota nyaya yangu, zvakamboita kunga zvatora nguva, asi ndazofonerwa kuti bike rangu riri kuno kuChipinge. Saka bike rangu ndariwana, reredhi rapa. Ndiri kufara chaizvo. Mapurisa akandibatsira kurikavhawo mudziyo wangu. Ndinongokurudzirawo vagari vese. Tokurudzirawo vagari vose kuti anenge abirwa, tikabatsirana namapurisa kutsvaga zvinenge zvabiwa, zvinhu zvedu tinozviwana. Zvimwe zvezvinhu zvedu tinozviwana zvinenge zvabiwa. Ini noitwa Jabulangi Umalo, mugari womuno muChipinge town St Calvin. Nhasi uno ndiri kumapurisa, ndine mufaro chaizvo. Ndakagara pamusoro pebhedha yangu yakabiwa. Ini ndakazodiscover kuti bhedha yakabiwa musi wa25 January. Tasvika pastand toona gedhi rakachekwa, fenzi haina kubatwa asi vakacheka lock, vakacheka necheni vakapinda mukati. Tapinda mukati tikaona kuti door rakavandalizwa, rakashandiswa malivers rikavhurwa. Tikapinda mukati tikaona kuti bhedha yatanga tichangobva kutenga hamuna, nezvimwe zvidziyo, madish nemabuckets zvataishandisa tiri ipapo. Tichiona kuti zvatobiwa. Ndo patakazoripota nyaya yedu. Ndanga ndisina tarisiro nokuti yanga ya second time vanhu havakambouya futi, vakaba futi zvinhu ipapo. Zvino nhasi uno ndine mufaro chaizvo nekuti ndakazozwa ndofonerwa nezuva ranezuro kuti uyai kuChipinge mbavha dzabatwa. Shuwa ndikasvika ndika-identify bed yangu. I am so happy. Ndinoda kutenda basa ramapurisa, vari kushanda nesimba kuchengetedza property dzedu nokutonga tiri kumabasa dzimwe dzenguva. Zvino aiwa ndino mufaro mukuru chaizvo. Ndadzidzawo kuti pamba panofanira kugara pakane munhu nguva yega yega kuti zvisapa mbavha kuti dziuye dzichizoba. Zvisaatrakita mbavha. Ndo chidzidzo chikuru chandadzidza nhasi pano. Asi I'm so happy, I'm sitting on top of my bed. Ndo zvandifadza izvozvo. Ini ndinonzi Elijah Mugito. Ndiri mutungamiri we-PhD ministry Chipinge satellite. Takabirwawo pachurch PA system inosanganisira ma-speakers, ma-amp, ma-TV. Takaenda koripota kuChipinge police, ikatibatsira zvakawanikwa. Ndakazonzwa vakundideidza kuti uyai zvinhu zvenyu zvawanikwa. Zvakabiwa uri usiku hwemusi wa28. Within a week zvanga zvatowanikwa. Pari zvino titoripo pakuto-identify zvinhu zvedu, tiri paChipinge police. Toda kutenda Chipinge police nebasa guru ravari kubata. Ndogara muno muChipinge low density. Musi wa16 ndakabirwa motorbike kumba kwangu. Yaigara iri mucottage kuseri kwemba yangu low density muno muChipinge. Ndakaripota kumapurisa, mapurisa akarekodha nyaya yacho. Ndakazoti nezuro ndadaidzwa nemapurisa, vanoti wakabata mbavha dzacho. Wakandidaidza wakauya nembavha dzacho pamba pangu. Mbavha dzichitaridza kuti wakaita mabiro api, wachitaridza kuti wakacheka fence nekunze kwewaya. Wakapinda mucottage mangu wari watatu. Wakatora motorbike wakabuda nayo kunze kunge yakasungirwa pagas tank. Wakacheka cheni yacho kwakusiya gas tank kunze kweyadhi yangu. Wachibva waenda. Ndinoda kutenda mapurisa ekuChipinge urban ngekuti wari kushanda zvikuru. Ndikaenda toluza hope ndichifunga kuti mudhudhu wangu handichauoni. Asi ndinofara zvikuru ngekuti wakatozondidaidza uchiti mudhudhu wakaoneka, wasara chete kundotorwa kuMozambique kwawakandotengeswa. Ndinoda kuyambira wamwe kuti kana uchinge wabirwa, mangara nyaya yako kumapurisa. Mapurisa edu ari kushanda zvine simba. Ndinotenda. Cases of unlawful entry and theft have been on the rise in our area of operation. So following some tip-offs, 4 accused persons were arrested. Again by the same team led by Sergeant Mandanda of the Police Intelligence of Chipinge Urban Police Station.
The arrest of these people led to the recovery of so many items, which includes 4 motorbikes, various electrical goods, including laptops, speakers, televisions, household goods, including beds, deep freezers, upright refrigerators, gas tanks, PA systems, some batteries, and an assorted groceries. These accused persons have been making these unlawful entry and theft cases within Chipinge CBD and its locations and surrounding villages. They would steal from Zimbabwean side and cross into our neighboring Mozambique side and dispose some of the stolen goods. Of the stolen goods, some were also stolen from the Mozambican side. And all this have been identified by some of the complainants. Currently, we have cleared 12 cases of unlawful entry and theft following the arrest and recovery of these goods. I would like to encourage our communities again to ensure that they safeguard and protect their properties, being it residential or business premises. They should not leave vulnerable people like children and the elderly alone, especially during the nights. And even during the weekends, when going to church, attending church, they should ensure that they leave someone in attendance at their residences. They should also employ some target hardening techniques, which include improving their locking devices at their premises. They should also not leave windows open during the night, windows and doors. I should also urge them to report strangers, people whom they do not know in their communities. They should notify the police if they meet such people. And I should also encourage the communities, those who are able-bodied, to join our neighborhood watch so that they can assist in safeguarding their communities. I would like to thank some traditional leaders and some who helped in providing information to the police, which led to the arrest and recovery of these stolen goods. We promise our communities that we as police, we are available 24/7. We are going to enhance our patrols in our communities, day and night patrols, and improve the visibility of police in our communities. We are also going to ensure that crime is reduced in our area of operation. We promise them that we are there for them, and they should also assist the police whenever their assistance is required. Thank you.